What's the dambudziko rokuti vanhu vazhinji vanoti kune vakadzi vanonaka, kune vakadzi vanoshata, kune anotesta zvakazoti unonzwa achiti aiwa uyu mudhafa anotesta, mutsvuku anotesta, kuna mukadzi anoshata guys. Akutorina zvinhu zvakadaro because hapana vakadzi vakangofanana, vese the taste good, vese vanhu vaya vanonaka varume. Ndozvandokuudzai inini and the Evil Army Commander ndinopsika even vakadzi regai ndichabata kuti sei chinozoita kuti vakadzi vanyanye kunaka kana kuti aite sekuti haanaki. Handiti chokutanga mukadzi ngaagare zvakanaka, muitire zvaanoda zvese, mind yake ikava mumarriage. Handitika uchimutengera zvaanoda, uchimutengera hembe dzaanoda, achidya zvaanoda, achiswerawo zvakanaka, kwete zvoti mukadzi anosera kumariki chotsera ari kupi awadzouya kuti manheru uchiuya sex anonaka kupi, ana achitori nestress kudhara. Mukadzi ane stress haanaki. Saka tiri kuti varume vakadzi veshe vamona veblack vane zvinyamanyama vanonaka zvisingaiti. Mukadzi ava kugara nemurume, handitika anofanira kuva more beautiful than munhu ari single. Handitika vasikana havafaniri kunaka kudarika vari mudzimba because masperms chaiwo they are proteins. Handitika greetings everyone, you might be in Masvingo, you might be in the United States of America, you might be in the UK, well, wherever you are. Today we continue to update you about the spiritual matters with Mwari. My name is Prophet T Madungwe, the Evil Army Commander. So nasi ndichaparidza nyaya inonzi vakadzi mutakunanzwa. Mutakunanzwa. So guys, let us go to the work today. Ngatipinde mubasa raMwari atafambira zuva ranhasi. Saka tinoona kuti chakasikwa naMwari hachina kuipa. Peter anosvika panonzi baya mhuka idzi udye. Peter akati aiwa handikwanisi kubaya mhuka dzamakati hadzidyiwi kuOld Testament, kwako kuNew Testament. Mwari vakati haukwanisi kuti chandakasika chakashata because kune mhuka dzanga dzine mahwanda dzainzi hadzidyiwi hadzidi, but dzaingomirira maGentiles. Jesu achiuya it was demolished. Saka toona kuti chinhu chakasikwa naMwari hachishati, but haisiyo nyaya toda kuparidza nyaya yechikafu yekuti poko inodyiwa here kana kuti haidyiwi. Poko haina basa. Jesu anouya oti kuNew Testament chekudya hachisvibisi, but chinosvibisa chinobuda mumuromo wemunhu, kureva kuti chese chinodyiwa chinomwiwa hapana chinokutadzisa, but mabasa aunozoita wadya poko ndo zvinozorekodwa naMwari. Saka kuNew Testament chokudya hachina mhosva, but kuOld Testament zvaingomirira maGentiles vanga vakasviba. Saka now hakusisina muGreek, hakusisina kana muIsraelite, hakusisina kana munhu akaita sei, tangova all equal, tangova all the Christian, whether uri muIsraelite kana uri muJew. So parikunzi hakuna chakasviba chakasikwa naMwari, Mwari vachiri vachikafu. Saka ngatichidzokai to the women's, because tine dambudziko rokuti vanhu vazhinji vanoti kune vakadzi vanonaka, kune vakadzi vanoshata, kune anotesta zvakazoti unonzwa achiti aiwa uyu mudhafa anotesta, mutsvuku anotesta, muya anodi. Chekutanga mind yako ndo inokuudza izvozvo. The man as men think so he is. Ukazvidza kuti mudhafa anonaka, zveshuwa mudhafa anokunakira. Handitika ukazvidza kuti yellowbone anonaka, zveshuwa anokunakira, because chiri kuitika ndechekuti last ndo iri kudriva vanhu. Ukaona chifeve chakabudisa mahips handitika chiri muroad wobva wachiti I love you, haisi love you because love haufaniri kuda because ilast iyoyo, because waona munhu akashama wamuda wakutoti ndokudai hakuna. Saka mukazogara mese ndipo munoti vanhu vari kuroorana, murume ari kuroora because ari kuita last kuti ari kuda bonde, then mukadziwo ari kuroora because ari kuda, then mazogarisana muzoona kuti hapana rudo. Saka rudo haruperi, chinopera unenge pane pagara pasina rudo because love does not end. Love kana ichitongoda haiperi. Rudo rwasiyana nechinhu chekuti kana fiwe handiti kunzi inopera mota inodzikira ichita. Love haidzikiri. Zvokuzonza vakatanga vachidanana havanambogara vadanana, but it was last. Handiti saka so tiri kuti hakuna mukadzi anoshata guys, hakutorina zvinhu zvakadaro because chinhu chakasikwa naMwari it's 100%. Let us go to mafruits. Handiti apple rinonaka but rine test yaro. Handitika then maorange anonaka ane matest awo, but munhu akadya apple anogona kuti aiwa apple rinonaka kudarika orange, but zvese zvinhu zvakafanana. Let us go to the body of a human being. Ziso rinotoona and is the best pakuona. Handitika but ziso rikazviti I'm better than nzeve, nzeve iri best muhis own muarea yayo because nzeve inoita zvekunzwa, maziso anoita zvekudai. Saka Mwari vakatosika vachitoziva kuti kunofanira kunge kune munhu mutema, kunofanira kunge kune yellowbone, kunofanira kunge kune kaslim, kunofanira kunge kune mudhafa. Handitika saka Mwari zvavakasika hapana chinonzi hachisi perfect because God is not of confusion, the kingdom of God. Zvokuti Mwari vosika munhu anonzi mukadzi anoshata anodi. Saka varume muri kuzvinetsa kusana muchienda kusmall house kusera muchitsvaka kuti dai tatsvaka kati maybe ndaona test iri better. Hapana, vakadzi vakangofanana, vese the test good, vese vanhu vaya vanonaka varume. Ndozvandokuudzai inini. I'm the Evil Army Commander. Ndinopinda mumaheavenly archives ndobvunza kuti Mwari kune munhu anoshata here. Mwari vakandiudza kuti hakuna munhu anoshata. Nyaya iripo nekuti varume vacho ndimusiri kugona bonde. Handitika ndimusiri kuvagonera vakadzi vaya. Saka vati mukadzi uyu hanake ndizvafanira kuti
regai ndipe an example handitika zvafanana nefish. Fish chinhu chakasikwa naMwari chinonaka handitika uchiibika paya, but zvaunozoibikisa ndo zvinodetermina kuti fish inake kana kuti ishate. Zvakafanana kuti fish yacho woitora woisa mazimvura handitika, wongotora kana kuti mazionyeni mazimvura wokanda mukati handitika, wotongobhoisa 2 minutes wotobura handitika, zvinenge zvichishata, but hazvirevi kuti fish inoshata. Chiri kuishatisa ndechekuti iwe wabikawo sei, mubikiro wako ndo unoita kuti fish ishate handitika. So same with nemukadzi handiti, ukatora nyama yayi handiti kana even pork chaiyo ukaibraya zvakanaka but ukangoiti mazimvura cho nemazisauti nechi zvinobikwa zvazva nevanhu asi nevanhu vari kuruzevha handitika, pork hainaki inoshata, but ukanyatso kuibraya woisa zvizvi zvinodiwa handitika, zvava nechicken in handitika, inongori chicken in handiti, that's why chinzi chicken in, it's chicken, but inonaka kudarika machicken amunobika kumba kwenyu, but it's the same chicken handiti. Hapana chicken inobikwa nechicken slicer, havasi kutora chicken slicer from heaven handitika, havasi kutora chicken yayi kana kuti from yakasiyana nenyu, vari kutora chicken idzo dzamunhu anongonzi mabroilers handitika, but why pane difference yetaste kuti yabva kuchicken ini iri kunaka zvoti vanhu munosara muchimhaidzana kuti pane zvayaiswa zvimaspices zvadii handitika. Saka it's up to you kuti alright, iwo paunotora chawatora handitika, vakadzi they a great asset, that's why Mwari vakatipa handiti, but chiri kunetsa ndechekuti paita mabalance asiri kuziva kuti panapa ndine chinhu chakakosha sei handitika, kuti chinotambwa nacho sei, zvinoitwa sei, zvinodiwa handitika. Chicken in inogona kubika chicken in zvaya zvokuti vanhu munomhanyira kuchicken in handitika, huku dzakazara kumakwenyu, mumba mako munenge mune firiji yakazara nechicken handiti, but firiji yako yakazara nechicken kudaro, firiji yako yakazara nechicken kudaro, tinoona kuti asi unomhanya kuchicken in. Handisi kuti regai kutenga chicken in, tenga henyu hapana chakaipa, but ndikuti why muri kumhanyira, because zvagona kubikwa zvakanaka handitika. Saka even vakadzi regai ndichabata kuti sei chinozoita kuti vakadzi vanyanye kunaka kana kuti aite sekuti haanake handitika, but iye achinaka handitika. Sezvandakotora pachicken in handeipa vakadzi vacho, vakadzi mutakunanzwa, but the difference iripo manje ndeyekuti tine mabaranzi evarume. Chekutanga, mukadzi anoda kugara zviri very peaceful handitika, kuti pamunozoita panguva yebonde anenge achinzwisisa kana kuti anenge achiparticipata. Manje varume tiri vanhu vekuti tinongoita hwejongwe zvokuti hatina romance, hatina chikungosvika ngonzo yakuno handitika, wabva kubasa haziti yanguva yebonde, hana kana peace, hana kana chi. Chokutanga, mukadzi ngaagare zvakanaka, muitire zvaanoda zvese, mind yake ikava mumarriage handitika, uchimutengera zvaanoda, uchimutengera hembe dzaanoda, achidya zvaanoda, achiswerawo zvakanaka, kwete zvoti mukadzi anosera kumarikicho tsera ari kupi awadzouya kuti manheru chuya sex anonaka kupi, ana achitori nestress kudhara, mukadzi ane stress haanaki. So vakadzi vamuri kuona vemudzimba dzase muchiita sokuti masmall house anonaka, because small house hainaki kudarika mukadzi wako, but the difference iripo ndeyekuti small house akangoti ndoda chakati, ndoda kurukisa musoro handitika, wakutomurukisa, but mukadzi wemumba haudi. Saka anenge ane stress because achikuona ari kuona mhondi mumba handiti, ari kuti nababa vataka ava kungogarira vana. Saka mukadziye chero mukachita bonde hapana chinofamba, hamboiti mutakunanzwa, because munoziva kuti chinoita kuti bonde rinake, it's about the temperatures dzakasikwa naMwari handitika, dziri mumunhu handitika, ndo dzinoita kuti munhu ave tasty or what handitika. Saka matemperatures yayo anoaffectwa through nezviri kana nethe environment ine munhu. Zvakafanana nemwana akakura munzvimbo inoitinge ichitwa zveshabi nechi, zvinotomaffecta the environment. Saka mukadzi wese ari mubad environment haanaki, saka iwe ndiwaita kuti asanaka handitika. Saka vakadzi vese vamunoona wedza kableke kakaita sei zvokuti kana kuti ane zvinyamanyama zvakangozara kangosimba mutakunanzva, but pakuda munhu anogona kuti anouya onyatsose zvakaita mota. Ngatibatei mota munoziva kuti ukatora Hilux iwe handitika, iko zvingatikabatei kana mota dzobva kana sezvakaita maHilux handitika, pana anonzi maVigo, pana anonzi machichi, ese maHilux, but kana sezvakaita dhaka neroko handitika, dhaka neroko dzinobva paJosa handitika, but ukatarisa dhaka neroko handitika, it's Hilux Raid handiti, but ukatarisa that dhaka kana kuti roko handitika inopimbwa, inogadzirwa so zvokuti unyatsoona kuti mota inonyatsobuda handitika, marimu yonyatsoiswa handitika, it's the same Toyota, but ukaiona yainzogadzirwa nemunhu anoziva kutora mota oigadzira oipenda oididisa zvindoenderana nadhaka vana roko dzedza handitika, inonyatsobuda Hilux yekuti unoti varume iHilux ire varume handitika. Ndo zvakafanana newe, kana watora mukadzi wakufa kuchigadzirisa zvauri kuda iwewe handitika, sezvandataura kuti ufa kumupfekedza zvakanaka, ufa kumugadzisa zvakanaka, arifa kugara ane peace. Mukadzi akagara ane peace achiwana zvaanoda, varume mukadzi anonaka zvisingaiti, but manje nyaya yenyu ndeyekuti vakadzi venyu havana kana peace, unogara uchimurova, even bonde racho anokuita zvokungomanikidzwa, yandakaparidza wejongwe handitika.
mukadzi anenge achiziva kuti baba vepano hapana zviripo, kangodai vakangodai nguva yebonde yakwana, handitika inongoti kakara yejongwe vapedza zvavo baba, vapedza basa, handitika. Saka ari munakiri bonde racho because iye haasi kuziva kuti anonyatsozviziva kuti ni pesi pati kusangana nababa mwana, I'm not enjoying. Saka azvi because munhu as long usiri kuparticipate mind yako, because sex chinodiwa ndechekuti mind yemunhu ngainge iri pamuri. Manje umwe munhu anenge achitoti muri kurara mesi anenge achitofunga hake kana kuti ex wake kana kuti anenge achitofunga hake mai vake kuti saka mai vangu vadye here. Ukangoona zvatodaro zvatodhaka because matemperatures akaiswa naMwari. Munoziva kuti zvakafanira kuti tine vakadzi vazhinji vanokanganisa nyaya dzebonde yekuti time kuti murume ari kuti ngatiite bonde, nditi anotenga kuti mumba hamuna shuga. The moment yengoti mind yemunhu yatongonodisturbeka, nditika hapachisina zvichaitwa chero nababa mwana ivava, nditika. Saka tiri kuti kana yangu yebonde vakadzi chimbosiye kuti mumba hamuna sauti kana kuti bamuni vako munin'ina wako handimudi, because zvinotokanganisa, because mind ikagara yatoaffect hapachitorina zviripo. Saka even mukadzi ane mind yakagara yaafectika, nditika nemagariro akashata ari kuita newe, handitika nekuti inonzi ill treatment ari kuitwa newe, no matter chero ukatrai kumuromitsa sei, ukatrai kumubata pakaita sei, ukatrai kumudii, haanaki, because iwewe ndiwo watora chinhu chakanaka but hausi kuchiziva kuti chinogadzirwa sei. Saka tiri kuti varume vakadzi vese ava vamona veblack vane zvinyamanyama vanonaka zvisingaiti, because tarisai varume hakuna chinhu chakasikwa naMwari chinonzi chakashata, zvinhu zvakasikwa naMwari zvinonaka zvisingaiti. Tarisai imi mukabika vana shuga dzenyu munowedzera shuga, moisa mafuta ayo, moisa shuga, moisa mukaka, moisa kofi, moita kuti zvibude, but zvaMwari hapana zvinowedzerwa, it's natural, handitika, but zvinotesta kudarika zvese, handitika. Dai tichiti gadzirai mega hamene zvaibuda ipapo, handitika, but Mwari vakasika zvinhu zvezva zviri very beautiful and it's natural. But chiri kuitika ndechoti magariro acho vakadzi anogara zvakanaka, mukadzi akagara zvakashata haanaki, because mind yake haimo marriage. Even paunoti ngatisanganei, iye haasi kuparticipate, saka the temperatures, mahormones hazvirespond, handitika, because masensors, handitika, because mafeelings it's a sensor, because ukabata mukadzi hip, handitika, anonzwa kuti ndabatwa nemunhu rume, handitika, zvanoti munhu anotonzwa kuti uyu mukadzi uyu murume, handitika. So iye ndo anonzi mahormones, masensors anotosensa, handitika. Saka the moment yekuti even ututi bonde anotosensa kuti baba mwana vakana basa navo, because takungogarisana zvevana. Saka bonde racho mbati mukadzi wangu anoshata, mukadzi wangu anodiya zvazodai, mukadzi yenhasi ipo umwe munhu wone, handitika, gotsi rinooma iri kuti papata ari pamusoro, handitika, because mutakunanzwa. But imi manje dambudziko renyu nderekuti munotora zvinhu zvine basa mubva maita sokuti hazvina basa, but varume vakadzi mutakunanzwa, because dai vasiri mutakunanzwa sei varume muchiroora, sei murodhi cheko maziso zomenera sei muchadonha, even munhu achidrive unoona so ziso richinza, handiti kureva kuti mutakunanzwa, whether ari black whether yellow body vanotesta zvakafanana, but changosiyana ndechekuti iwewo wako uri kumubata sei, uri kumutrita sei, handiti, unochiva weumwe usingatoziti wako unai mukadzi akanaka. Black doesn't mean kuti ndotesta, handiti, zvakafanana nezvakaita uyu kunzi outside harina basa, but zviri mukati ndo zvinotesta zvakanaka. Saka zviri mukati zvevakadzi ndo zvinotesta zvakanaka, not the body yamunoona yekuti mutema, iblack kana kuti mutete kana ichi, hakuna zvakadaro, imind yako, because mind yako ukati mutema anoita zveshe, uchisvika pamunhu mutema zvinobva zvatoita, because mind yako waseta as a sensor, handiti. Saka paringosvika pamunhu akadaro vaizati zvangu zvaita. Saka chekutanga masenses edu mind edu zvatinge takaloda in our mind, handiti, zvakafanira nemunhu anenge aona pono, handiti, muzati munhu aona pono akangosvika pamukadzi anosvika achitika 1, handiti, inyaya yekuti masenses ake akwidzwa hai kudhara nezvaanga achiona. Saka ndo zviri kuitika pavakadzi kuti vakadzi vamutakunanzwa, but taita varume mabalance, taita varume vasingazivi kuti vogadzirisa sei vanhu iva. Vakadzi vanoda kugadziriswa, guys, upgradewa nekugara zvakanaka nekutengerwa zvanoda nekugara ari happy. Ukaona akadaro mukadzi yega anenge achinaka zvisingaiti, but manje wako ari kushata, bhozi hausi kugona kumumendena. Saka vakadzi vese vamunoona ava mutakunanzwa. Usasiya mukadzi wako uchienda kusmall house, usasiya munhu wako uchienda kuno umwe kana mai nenga kurova vakadzi 2 3 uchinza kuti vachasiyana. Zvezvo vakadzi vakasiyana mwanaka, hakuna zvinhu zvakadaro, itheology yenyu yamunoudzana izvozvo. Mwari vakandiudza kuti inini vakadzi vakafanana, vakadzi vese vanonaka. Vakandiudza kuti Mwari tichiita mameetings in heaven
vakandudza kuti vakadzi vese mutakunanzwa ndindakavasika, everything chakasikwa naMwari, it's good, it's perfect. But tine mapenzi mudzimba ekuti anoti vanhu vakasikwa naMwari vanoshata, ndiwo unotova nedhimoni, unotoda deliverance che. Ukaona uchiti mukadzi anoshata, uri kutoda deliverance. Uchitiza mukadzi wako uchienda kusmall house, uchiti wako anoshata, uri kutoda deliverance. Zvakafanana zvakaita koku nefanda, zvese zvinonaka. Ndataura ndikati poku nechicken zvese zvinonaka. Zvokunaita soti zvatesta zvakada kusiyana but inema zvese zvinonaka. Handitika zvava nemunhu anogara Bulawayo nemunhu anogara kuHarare. Handitika tese tiri mutauni mese munongonakidza mutauni zvokuti Harare yazoita first life, Bulawayo yazotira kudai hakuna zvakadaro, mutauni magetsi arimo. Handitika whether magetsi abva nekumwe, amwe abva nekuKariba, amwe abva nekuHwange, magetsi. Handiti hakuna zoti magetsi anosiyana, magetsi whether ndesolar, whether ndechi, as long moto uchingosvika chete iri 5 volts isi 5 volts, kana iri yemagetsi i5 volts, kana iri yesolar iri 5 volts i5 volts. Saka whether munhu mutema hazvina kana basa rese, as long ane chinhu chacho chinoita basa, full stop, anotonaka, full stop. As long ane chinhu chacho ane mafeelings ari normal, aiwa atonaka zvisingaiti. But iwe tine varume mapenzi ekuti vanoti vanhu vakadaro vanoshata, ndadai zora second wife, aiwa uri kutoda deliverance. Ukaona uchiti mukadzi hanaki, aiwa ndakamusira kuti hanaki atesti yake, aiwa uri kutoda deliverance. Uya kuno pane dhimoni riri pauri. Ndosaka muchiona zvakafanana neumwe munhu. Alright, regai ndisiye zvangu enda ndichazoibata kana Mwari wazondibvumidza, because today handisati ndabvumidzwa that story. Handitika saka tine varume kuti vanotora zvinhu zvakanaka vozvita zvisina basa rese. Handitika kutora mukadzi oita chikorobho chekuti achikukorobhesa mumba so zvokuti ukamutarisa soka mukadzi anosara aita amene kuita chinhu chakaparara because ari kubatwa rafu, ari kudi. Aiwa varume, kana mukadzi wamutora zvaive kumba kwake anofanirwa kudarika. Ende munoziva kuti mukadzi ava kugara nemurume, handitika anofanira kuva more beautiful than munhu ari single. Handitika vasikana havafanirwi kunaka kudarika vari mudzimba because masperms chaiwo they are proteins. Handitika anobuilda body yemunhu. Handitika the same chino munhu akati roorwei zvakare anobva achinja body aumbika because masperms anoumba aya. Handitika saka kuona kuti vakadzi vandori mudzimba they must be more beautiful kutodarika than vasikana. But wako ari musikana anga akanaka, iko zvino haachatarisika because makatora mukamuita chikorobho, mukamukwechesa, mukamuita zvoti asisina basa rese. Saka tisu varume tiri kutadza kuupgrade, tiri kutadza kumendena. Mwari vanokupa chinhu chakanaka, vabereki vokupa mwana wavo ari munhu ari right, but angosvika mumaoko ako che tine vanhu vane shavi rekuti vakapiwa chinhu chakanaka, chinhu chasisina basa rese. Ukapiwa mota nhasi, after 3 years kana kuti after gore mota inenge marara. Ndo zvakaita vakadzi vazhinji vari kutorwa nevarume then vava mudzimba imomo ava marara ekuti shoti achiri mukadzi wemunhu here uyu kana kuti chava chii, because abatwa rafu newe. Handitika augari pamba arigara achingokufonera, saka hazvifambi. Saka hakuna mukadzi anoshata, hakuna mukadzi anonzi zvazodai koko nefanda zvese zvinonaka, Sprite inonaka zvese, vana Stone Ginger Beer zvanani zvese zvinonaka. So zvinhu zvese zvakasikwa naMwari, chikafu chese chikafu vakadzi, chikafu chamapiwa naMwari kuti mudye. Handitika chikafu chese vana maapple vanachi zvese chikafu chakasikwa naMwari kuti mudye. Saka hapana chinodyiwa chinonzi chinoshata. Peter akatsiurwa naMwari, saka ndakutsiurai nhasi uchanzwa vari machiti aiwa Madungwe anopenga pozada kuti chichi, aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakudzidzisai according sezvandakanzi naMwari ndikudzidzisei. If you know the truth you shall be free indeed. Regai ndipinde musecond story zvakare. Second story yangu ndeyekuti impartation by sex. Handitika you can be imparted through sex. Handitika impartation by sex, that's the second one. Yandoda kubata futi zuva ranhasi. Handitika so chii chinonzi impartation? Impartation it's a transferring, handitika, yekuti from point A to point B. Point A ndo inenge ine something, then point B iri blank, then yobva yamuvha ikoko sezvinoita magetsi anogadzirwa kwaariko ochimuvha kuuya from point B. Handitika saka ndo zvakafanana nechinhu chinonzi sex. Sex unokwanisa kuti imparted. So impartation by sex iri paviri. Iwo karara nechifeve, saka hatikurudziri munhu kuti arare nechifeve because hauzivi the spirit iri behind, ndo inokuita impart. Ukarara nechifeve, kana ari musatanist newe watova musatanist, kana ari muroi newe watova muroi. Handitika tine vanhu vekuti anoti inini handina kumbonoromba kuti ndive muroi, but anototi ndinomuka usiku wozoti tamudhilivha dhimonoti panga akarara then chazobata futi nyaya yemadreams
tichazobata nyaya laying of hand. Tine zvinhu 3 zviri very dangerous panyaya dzema-impartation. Munhu wese anoimpatwa, hakuna because anacho ndiye anopa asina. Handiti even zvepanyama zvokuti ane mari ndiye anopa asina mari, even spiritual. Handiti so varume vese muri kurara nezvifeve, muri kuita dambudziko hombesa. Tanga rarai nevakadzi venyu kudzimba because hauzivi the spirit iri behind that woman ndo iri kuuya kwauri. Kana ane shavi reurombe wabva kumukecha paye warara naye pamuri kuita conduct paye, handitika shavi riri kwaari reurombe rinobva ratotwa imparted kwauri because pamuri kuita conduct. Let us go to the Bible. Jesu anoti pane mukadzi anga ane 12 years aibuda ropa, zvinonzi akauya pana Jesu. Auya pana Jesu zvinonzi akabata nguo yaJesu because akanzwisisa the spiritual law. The spiritual law inoti ukangoita conduct chete pane vabaitwa transferring of the power or transferring of the anointing. Saka zvinonzi pakangonobata nguo yaJesu kuedge, simba raJesu rakabuda, akati pane simba rabuda, pane andibata. Simba rakanzwika kubuda richienda nepahembe. Kureva kuti simba rinobuda chero richifamba nepahembe, chero richifamba nepasimbi, chero even ukasvika nhasi kumba kwangu inini ukatsika pandatsika inini Prophet Madungwe, unopora ndisina kukuleya the hand because simba pandatsika rinotosara. Pandinogara pasofa ipapo rinotosara simba. Even ukapinda mota mangu pandagara, chero even iri public kana transport kana iri mota yemunhu, simba rinotosara ipapo. Even after 2 to 3 days vanhu vanotopora because patoita impartation to the sofa, impartation to this. Saka tikuti varume musakecha, usangoita conduct nechinhu chese, especially nyaya yesex. Tine sex, tine laying of hands, tine kungoguma zvakare ngoti anything chaita conduct to you zvinobva zvatoya. Saka varume vese muri kuchati life yangu ndandine basa rakanaka, ndandine chipoko, anorora nemukadzi uya whether chifeve kana kuti ismall house yako. Saka ndosaka mchona paunonzi kana uchinoroora unofanirwa kutanga uye nemukadzi for deliverance because kana ane bad spirit wakutoitwa wakutopiwa the bad spirit. That's why mchona vanhu vakadzi vazhinji vanoda vafundisi because they know kuti ane mweya waMwari. So akarara nemunhu ane mweya waMwari anobva aimpatwa, although hatizokurudzirwa vafundisi kuti take advantage of that, but ndingoparidza you must impart by the laying of hand. Handiti haufaniri kuita impartation through sex, especially a man of God. Yes, zvinogona kuitika zvakava nemukadzi wamufundisi. Handiti pavanorara vese paya pane inonzi impartation futi, mukadzi anenge achitotora something kumurume. Handiti saka newo even mukadzi nemurume ipo paya pamemuri mese, kana zvekumba kwako zviri keo uri kutransfera kumurume wako, kana murume ane zvake ari kutransfera futi kwamuri. Penze pamuri kuita sex ipo vaisa zvinongoita HIV. Handiti that's a spiritual law. Handiti ane HIV mukarara mese anenge achingoramba achingokurosa muchingoita impart each other. Handiti hakuna se munonzwa kuti AIDS haiuyi inouya through impartation. AIDS handiti through impartation. Even atinoti generational cases handiti anoitwa passed kubva kuna mbuya uya kunoita oitwa imparted to next generation. Ese anonzi impartation atiri kutaura. Saka iwo pari kurara nemunhu paya uri kutora mweya iri kwaari, kana ane dhimoni reurombe, ane dhimoni rechii zvobva zvauya kwauri. Saka please usakecha, usaita zvemasmall house, usarara nemunhu wese because make sure munhu wauri kurara naye kana kuti munhu ari kukunamatira mufundisi kana kuti wawasangana naye munhu iye ane mweya wakanaka, ane zvakanaka zviri paari. Because kana ane zvakaipa zviri paari zvese zviri kuuya kwauri. Even wakagara mukombi unofanira kunamata usati wabuda kuti Mwari nhasi pandiri kubuda make me sure kuti vanhu vanewo zvavanazvo vasasvikawo padhuze neni. Because even tase mukadzi akabata nguo haana kuita conduct nenyama yaJesu, but nguo yaJesu yanga ine conduct nenyama yaJesu ndo yakabatwa the garment. Handiti ndokubva atopora. Saka kureva kuti even paunopinda mukombi paya kana muprivate kana mutaxi kana muchii paromuita contact, kana muri muground kuRufaro Stadium kana kuti muri kuEmirates Stadium kuLondon, handitika pane mweya iri kutouya wakagara pamunhu ari pasaidi newe, wanga usina dhimoni reurombe. Handitika wanga usangana nemunhu ane dhimoni reurombe muri muground muri muground kudaro mosangana moita conduct, mweya watouyawo kwauri. Uchibva ipapo zvinhu zvako hazvichafambi, uchibva pakuita bonde nemukadzi zvinhu zvako hazvichafambi. Saka make sure kuti munhu wese wauri kuita conduct naye ngave akaropafadzwa, kana kuti wotozvinamatira kuti Mwari handidi kuti any conduct, kana pane bad conduct yandaita please ngazviite go back to sender, I repair. Wotogara watozvisa inonzi protection, double protection yekuti chakaipa woti Mwari kunoku kunouya chakanaka. Handitika ukasangana neni Prophet Madungwe ndakaropafadzwa, any conduct with me
wakutoropafadzwa handitika but vafundisi chiregai kurara nevakadzi because muri kuita impartation inoita laying of hands handitika but kana ukarara ukanamatirwa nemufundisi ane dhimoni rekumba kwake rekuti anoita last achirara nevakadzi vevanhu uchibva ipapo unotangaita last kudo kurara nevakadzi vevanhu uchienda because munhu iye atokuimpata saka vanhu zvatiri nhasi tese tiri kuimbatwa sezvatitaura ndikati edzi haingouyi varume ngoti edzi yatouya nditika kune akatanga naye ari 1 but iye ndiye akati pairira nemunhu 1 opa uenda kunext opa uyopa oita zvichienda haukwanisi kuti warara nemunhu asina edzi wobva waita edzi handiti saka hazvikwanisi kuti warara nemunhu ane dhimoni reurombi wobva waita dhimoni reupfumi hakuna zvinhu zvakadaro handitika wobva wana the prosperity grace hakuna zvinhu zvakadaro munhu wauri kuita contact naye mukadzi wako make sure usati wagara naye ngaitwe deliverance murume wako ngaitwe deliverance mhuri yako ngaitwe deliverance chinhu chese ngaitwe deliverance une company make sure kuti vanhu vako vaitwa delivered unowana matira kuti mwari zvakafanisi kwedu tinoshandisa tinoti the angelic zone handiti uchisvika pachechi pedu isusu zvatinoita kana kuti even in our zone tinotogara tazvinamatira kuti mwari 10 meters kana 5 meters from prophet Madungwe, the person must be automatically delivered by the angelics. And that's the law yedu shandisa in the heavy line command. And 5 meters from me, munhu anofanira automatically delivered. So that ndisaita conduct. So nhasi vanhu vari kuchema kuti upenyu hwangu hausi kufamba varume zvakazodai tarisa kuti wakarara nevanhu vangani. So zvoti nhasi waita vakomana nhasi warara naye mangwana waiti hauchaziva kuti mukomana iye ndeupi sezvakafanana nekuti wamitiswa handiti waita mwana ukarara nevanhu vakawanda futi unogona kusaziva kuti saka akandimitiswa ndiani neipapo futi saka munhu unomwe ngamire nemunhu wake because impartation varume iri very serious. Sex unoita kwasaita impartation, laying of hands kwasaita even impartation, even any conduct nemunhu unokwasaita any impartation, mukombi cheko mutext even kana pai even munhu ane mweya tsvina akatsikapo yokasvika ukatsika pane pachine impartation ipapo unototora zviri pari wobva watoenda dzasve muchiona vanhu vaya vanoroya vanoti endai munotora paatsika because vanoziva kuti unosiya waisa impartation pawatsika vanotoziva kuti watosiya iyo DNA test ipapo handitika so vakangonotora ipapo vatotora iwewe handitika saka impartation ndekuti iwo pauri even kunotsika patsikwa nemunhu ane mweya wake newo watohakira mweya wacho ndosaka vachiva kuti endai munotora patsika. They know the spiritual law kuti impartation vobva vatora handitika kozoita imweni the highest impartation yekuti inotaurwa nemashoko yemakesi handitika yekuti iyo handimiriri contact handitika ndinoshandisa inoita yemuchadenga manje yekuti ndinongotaura kwandiri mashoko indobva ndati ngazviende zvobva zvaenda iyo manje yava spiritual battle iyo futi unainamatira zvakare you can be imparted through yekuti munhu anotaura ari kumba kwake dati ninge aite rombi handitika wakutoimpatwa nezvinhu zvaataura ari ikoko because chaakuitika ndechekuti munhu iye kana ane mweya zvavana kuti munhu ane mweya waMwari akakukesa iwewe handitika the spirit iri behind ndo inoye yokukesa handitika so kana munhu ane mweya waMwari mweya wasatani akakukesa kurati zvakaipa zviri pari zvakuitwa transformed zvakutouya kwauri but is not the highest level of impartation yekuti munhu anongoti ninge hafaniri kuroorwa otora picture rake obaya zvaita rumba make handitika iwe uri kana kuti uri kuLondon umwe munhu ari kuZimbabwe watova imparted nezvaataura iyo yava second impartation iyo yekuti haitodi contact but that one futi unoinamatira kuti Mwari hakuna handidi chinhu unofanira kudetecta chinouya pauri zvakafanana nefoni ukwanisa kuti handidi ma-unknown handitika kuti apinde mufoni mangu ma-applications handitika it's your settings saka newo munhu wenyama unofanira kuva munhu ari anoseta zvaanoda kuti zvakati handidi nezvakati ndinoda saka zvese zvinonamatirwa impartation yekuti through inoitwa spiritual kana yeconduct zvese unokwanisa kuinamatira kuti Mwari handidi chakaipa chwe kwandiri sezvo zvakaita saAbhurahama akasveta because the Bible says aropafadza Abhurahama airopafadzwa akesa Abhurahama airopafadzwa kurati Abhurahama anga akagadzikwa ine wekuti ukamukesa zvinoita rebel back to you ukamuropafadza newo zvaita rebel to you saka kurati anga akagadzirwa saka toda kugadzira the generation yekuti maimpartation ndo ari kuita kuti vanhu mutambure zvisingaiti but newewo try to eliminate usangorara nemunhu wese wausingazivi kwaabva nekuti chero ukanamata kuti Mwari ndakurara nemunhu uyu chiri
uchife Mwari havakwanisi kukurescue from the spirit yanayo. Handiti that's why muchiona masatanist akasvika muchechi anoti toda kurara nevanhu vemuchechi muno ende achirara navo zveshuwa vese vanosara vaitwa the spirit. Handiti because sex iri very dangerous varume. Musangovhura mabhurugwa pese pese mudai wavhura bhurugwa pefefe waita bhura mberi aiwa kuna zvinhu zvakadaro. Handitika live inoda kana uchiita live pafacebook. Handitika kana kuti uchiita live vanana TikTok vanane but not live ngoti mukadzi wese woona kuti pa live wena wasvika baba maiwe unenge uchizvitumira madhimoni mauri uri kutora minyama uri kutora zviri kuuya zvese kwauri. Munotya yenye AIDS haisi AIDS yega iri kuuya paya nemwe yetsvina iri kuuya nemacases ari kuuya zvese AIDS iri kupinda kwauri macases ari kupinda kwauri madhimoni ari kupinda kwauri zvakawanda zvauri kuti saka how many women have you slept with zvese zviri kuuya kwauri zvese zvaturikwa pauri unobva uri rombe because ukasangana nemunhu ane mweya wakaipa uchibva ipapo mapedza sex uri kuti handatofara panapa zvava nemukadzi wemunhu vaiva munoti dzaura mutswanda kudai mukadzi wemunhu atorara newe mweya wamutuma kuti arare newe iye akaroorwa mweya wakaipa unobva watouya kwauri uchisvika atokudestroy ende Satan anozvati vakadzi ndo vanoshandisa kudestroya varume ende hazvitori maminutes wangopinda mudziva racho paipe warwa sex nemukadzi iyeye zviri pari zvatova kwauri kana basi vanoti Satan achida kukurwisa kusunga mari yako anounza musatanist even muchechi tinozviitirwa nditika munhu anouya muchechi achitsvaka mufundisi but anozati ndikangorara newe chete anobva akutorera zviri pauri obva akuimbata zviri pauri because iwewe saka hatitozvikuridziri izvozvo yakuti chingorara nevanhu vese rara nemukadzi wako yewo kuti moenda modhilivha. Handitika saka hazvina kutonaka kuti urare nemunhu but inokauya kwandiri ukati ichi chifeve changu da kurara nacho kana kuti igirlfriend yangu handikwanisi kudhilivha mukadzi yeye for you because chava chihure handibvumidzi naMwari but mukadzi wako unouya saka kune vese vane vakadzi nezvi please uyai even vane maimbatation avakaitwa munotori nawo tikubatsirei tikumokudhilivhai munotoda madeliverance. Handitika munhu anotoda deliverance always every day because maimbatation acho akawandise kuti unokwanisa kuhakira. Handitika zvakafanana neflu mozati inouya through impartation futi flu haukwanisi kuita contact yemunhu but mukangopinda muroom yemunhu ane flu. Handitika uyo ane flu ari pasaidi achingohotsira zvakuti sezvakaita covid neflu. Handitika wakutohakira impartation yatouya saka impartation guys iri very serious ndo chinhu chinodestroya vanhu nekusimudza vanhu impartation every day watoimbatwa zvakati watoita zvakati saka malevels acho akawanda especially yespiritual yana flu ya iri very serious. Handiti because ukangopinda mukombi mune munhu ane flu kana kuti sezvakaita covid munhu ane covid akapfuura nepanapa akahotsira 1 hour yese vanhu vese vari kupfuura nepapapa ari kusiya covid iya muri kusvika muchirwa impartation. Handitika muchipinda futi mucovid yenyu zvatopera saka muri kuona manje saka ndozvatiri kuti ndo zvakangofanana that's the spirit world iya inonzi physical world yamuri kuona but even spiritual world ndo zvayakaita. Musatanisi akangopinda kana kuti mumba akati ndinoda kuti vanhu vese vanaye vatoita impartation yemweya wakaipa munotora saka kana usina Mwari usina nyasha zvinotohakira pauri chibva ipapo. That's why mjona even pamafunerals pachinzi hapadiwi vana. Handitika because ukangosvika pazoni ipapo yerufu handitika maimpartation evanhu varipo vane mweya yakaipa vanotoinfluensa vanhu muchibva paipa matova varoi. Handiti nokuti wango attend especially a gathering uchipinda mugathering yevanhu whether mukombi kana kuti muground kana kuti parufu panoda prayer usati waenda because uchibva ipo paya unenge watodamejeka watopiwa impartation isingaiti watopiwa uroi watopiwa zvava nechitsinga chaiko chitsinga havakupi kuti handitika vanokupa zvakavana chero nyoka kana uchinonzi kunonzi kana uchinoromba. Handitika havakupi nyoka vanokupa chimudziso. Handitika vatokupa impartation but chinongori chimudzi but chimudzi chocho chine connection impartation yachinayo impartation ndo yakuzochitevera. Handiti saka muri ngoti tiri parufu tiri kufara umwe munhu anosvika ongokumhorosa so but pakutorwa impartation pamuri kumhorosana even nemaoko futi handatauri ngati laying of hands pese pamuri kumhorosana paipai munhu ari muroyi wakutoimbatwa mweya uroyi wakutosara saka hatisi kuti chiregai kumhorosa vanhu. Handiti mhorosai vanhu but zvinamatire. Handiti zvinamatire kuti Mwari ndinobatwa nevanhu vakawanda pamwe pacho handikwanisi kuti regaiwo kundimhorosa but alright vandimhorosa zvakaipa zviri pavari ngazvirege kuuya. Tine vamwe vanhu vekuti munhu anogona kurara nemunhu ane AIDS iye akasabatira AIDS. Handiti
kurati Mwari vaseta pari kuti even uyu munhu ane AIDS, mweya weAIDS uri kwauri kana kuti mavhairasi ari kwaari haakwanisi kufamba kuuya kwaari, anenge ari well protected zvoti andorara vese mukadzi nemurume akatadza kutobata AIDS. Handika ndo zvatiri kunamata, ndo zvatiri kutaura nyaya dzacho kuti neurifa unge wakagadzirwa such that by the grace of the Lord, by the favor of the Lord, so that pauri kuita conduct even pamwe pacho nokusaziva, it must not affect you. Hapafaniri kuuya chakaipa kwauri whether. Saka asi kana uchifamba uchirara nevakadzi vanhu, Mwari havakwanisi kukusevha. Handika Mwari vanozongoti regai zviende bhozi waita chakaipa, but kana kuri kuti hauna kuita chakaipa ndo panokwanisa kukubatsira. Saka tiri kuti kuno yese uyai timbokubatsirai, muri kudawo deliverance bhozi maimitations muri kunzwa. So munouya pachechi line yangu pa 0776231156. Mwari vachitira zvakanaka. Then kana uchida kuwana mamwe mapreaching zvakadai unouya pamaplatforms endu. PaTikTok ndi Madungwe TV, Facebook Madungwe TV, pa Facebook it's Prophet Madungwe Church page. Handitika then Twitter Madungwe TV, Instagram Madungwe TV, TikTok Madungwe TV, YouTube Madungwe TV. Mwari vachitira zvakanaka. Saka munouya tokudeliver pachechi line yandataura iyoyo, tokunamatirai, unobhuka one on one yako. Kana uchida online futi unouya wobhadhara. Saka vanhu chiri kuitika ndechekuti hamusi kuzati nyaya dzenyu dzakatangira papi, but nhasi ndakubatsirai. Ndakaparidza nyaya yekuti vakadzi vese vanonaka, mutakunanzwa. Hakuna mukadzi anoshata, iwe ndiwo usiri kuziva kuti mukadzi anonaka. Saka vakadzi garai nevarume zvakanaka, varume garai nevakadzi vaka zvakanaka. Hapana musiyano, vese they are equal. Handitika vese vanonaka, hapana mukadzi anoshata. Mukadzi mutema anonaka, mukadzi mutsvuku anonaka, muslima anonaka, mudhafa anonaka, muchii anonaka. Vagarisei zvakanaka vakadzi vaya, zvinhu zvikufambirai zvakanaka. Then secondly, ndabata invitation, it's a very serious matter. Iri kunzi naMwari uyai mubatsirwe. Mwari vada kukubatsirai. Handitika uyai tikubatsirei, tikubvisei zvakamakaitwa impacted through sex, through laying of hands, through kumhorosana kwamakaita, through nekungotiwo makaita maconducts, kana kuti even wakatsiko pakatsika, kana kuti munhu ane zvekwake unobva zvatokuhakirawo. Saka nhasi ndo zviri kuita kuti upenyu hwako husafamba, uri rombe, uri chii, zvinhu zvako hazvisi kufambira zvakanaka because of that. Saka Mwari vachitira zvakanaka. May God bless you all. Amen.